Munhu here wawakadzipa huru, unoita sewakabata chipfuwo, zvariri banga rekucheka chairo. Aiwa when outer Lugari. Para do best get up to Could argue Asajayenda was Arabushga. tell it, take it easy. What tell it take Plus banana come ready to eat my food this. Makumadura, Mazai, Bachiti, Mafita, Zungu, Magaka, Mokwara, banana food is a beautiful food center. No food center. Ona mandeji, ona uyari kwa video, ona photo wani nani, mama, wazona manje. Kondi kwa ramba zikokuda haufa. Kwa hiyo wata ramba zikokuda kuja haufa. Ayo ndiye muzika. Usamupe. Uyu manje asamupe. Ona kiziga. Uyu ka usambe mara itu. Andro akete. Inini manje ruwana ndro kuda manje. Ruwana ndro kulava manje izo. Yeah. Andakaro ramrani no. Aredi. Daro. Iyo sati motoro kan dire. Yarara. Wakirwe une. Andruwana manje jiga. Daro ramrani. Manweza ko timsana tsano aketa manje. Bana matsano ndio sikapara ndwana. Ndio aruti mparaji. Tsano inena ulaksa. Andira kana stress. Andio eketa People notice you are just thinking aside. Andio eketa. Nezura yakatoti jambuka but nasali kisa wa. Hapana. Yekati ngori chi, mafia reji. Yocha chinja tisabhumeka. Ndechekuti azabhuyamwiro gorodo musingaine mageto. Anofana urohwa chiine munhu wemugeto. Andinoa wetu. Kunoita chii mageto aona vabvi. Akarohwa gorodheuka. Ndikazonitengerawo supa anozoya achimutengera. Hapana. Because anenge autekudza kuti kunhuhwa. Andiyeketi. Iyoka uripo. Urikuona iwewe majeka. Iyoka haukangane geto because wakurira pai. Genga remugeto ndowe genga remugeto. Andiyaketa. Urikuona kuti chii. Iweka. Ramba uchiziva kana uri wemugeto ramba uri wemugeto. Usakangane kwakabva. Andiyaketa. Ukakangana kwakabva haneni mahwani baba ndokuisa Versace iyi. Versace. Inonzi chekenyere. Or inhard. Thin hard. Vamwe vanonditi thin hard. Oh, Toki vibes. Akakura tichiona. Takamutarisa so asita tisina fungidziro kuti angazobudirira kusvika paari izvi. Asi tinotenda nekuda kwanyadenga zvakazotiitirawo kuti ibuditsiro mumwe muimbi anozikanwa Zimbabwe yese. Tinotenda nazvo izvozvo. kadzipa huru, unoita sewakabata chipfuwo, zvariri banga rekucheka chairo. Aiwa when tele unosviketa daira veve woita yekuseta. Inzwa iwijigwi ini zvamwi umwenda nzotindi. Exactly. Marketing announcement like hands unozo kuti zvinhu zvacho kana zvichiitika. Iwe hanzi mazvinhu zvedu taizonyi one dance and go round. Hanzi go round and round like hanzi right hanzi tiri pa kunaika national muri kubata tiri pa 68.88 FM mwana mdara inonzi mdara ke FM anditi right talk ungatozo here kuti wewe ndezvipi zvakusubira kuita like mugorera 2019 kurarama cheta ndika hanzi chikuru kufema right yewe hanzi marketing announcement like hanzi muri kutibata
alongside Gaga and Hanzi mvura kamzara kuri kunaya saka tiri ipapo naika hanzi alongside Mandu Nzara Mandu varipo vari vachisimbisa left Mandu hanzi kurara nekufa mukoma nemuning'ina handitika usimbe akupa uyo mweya wetsvina saka kona uchiramba wakarara iwo uda kumuka zuva ramukanwa kurara nekufa mukoma nemuning'ina usimbe akupa uyo mweya wetsvina shanda nesimba kwakasviba kuchaedza iwe usaneta ndiboneta kurumidza kumuka chimbidzika kumuka mangwanani muka mangwanani kumuka mangwanani kutobata chongwe uri murombo ukasakwanisa ndikoko ini zvangu ndauya ndenge ndavapo kurara nekufa mukoma nemuning'ina usimbe akupa uyo mweya wetsvina shanda nesimba kwakasviba kuchaedza iwe usaneta azvikasakwanisa kuita zvaunogona ka haisi ishu ukasakwanisa kuita zvaunogona zvausingagone haisi ishu ende haisi nyaya asi zvaunogona iwo ukatadza kuzviita apo pane nyaya ende ziishu ikuishu because iwo chinoita ndechekuti zvafane kuti uri muprofita urega kuprofita vanhu asienze anoona uri makanika ona mota yakafa wosiya asi kana uri tomboti uriwo kana kuti zvafanana na bembemu igokipa hangaite striker ngori ogolisa uri golisa ukasabata bhora iwe uri golisa saka ndiyoyo naika anzi aiwa tura matienda kumberi naika enda tisikumira nekuti pazvinhu zvedu zvisika kuti zvinhu ngazvigoneke zvigoendeka anzi inda ndi go round and round azviperi mude sezvari usamchinje haumbozvigona mani bam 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 zvose zvakaitwa hatoripo utoripo zvakanaka zvakadaro zemwede kwai ane shuka yefokona ndashayiwa shangu yefokona iyo yanga iri rekeni isoneka ubhesi iwe mushe asi aunipiwe sandionera mugirazi bvise magirazi demba ukarichengeta kana makore 10 rinongoramba riri demba sawi uchari mude sezari ukachengeta demba kana 10 years aite fish ibreed racho handitiona saka usade kuda kunetsikade kupimba munhu ari bho akatodaro yes hanzi unoziva kuti zvafanira kungotiwoka aiwa maya hanzi ndo zvazviri naika yese inda ndigo round and round and round and round bo zvafanira nekuti ndo patakazozvipepe tagara ukazoona kuti iwe unongone bhebi padheni handikunyatsoona apa bhebiwo zvinhu zvavo zvaoma apa une mukadzi padheni mukadzi akutoda kamuriwo ada chii padheni andoona chero mombi dzake unongoti yakoiona ukazoti framfeso wako haana kana plan andirikuona saka toita sei handiti mombi dzogaivaati mwana wangu ini kudheni kwedu zviriko but mwana akauya siya uya kundu handingasiye nyore siya uya kundu handingasiye nyore siya uya kundu ndichambozama ndichambozama anoiketi hanzi chinonzirekedza ndo chiri mumaoko apa panorumako inyuchi mumukoko kufunga kwake sandiko kusunga kwako asi ruoko kunogeza kumwe ruoko
siya chiwoko uchi wacho ndinomoro siya chiwoko uchi Yesa azipavo aipa siya huya kundu andingo siye nyore siya huya kundu andingo siye nyore siya huya kundu ndichambuza ndichambuza yebo yasanzi indandi go round and round uno tiri kubata mativi mana anditika ema-activities anoitika mu society matinogara zvatinoimba isusu anditika azvibati vanhu vanogara kuno kugeto kwedu chete asi zvinoitika all over the world like ndosaka pape ndakataura kuti inini zvatinoimba zvinobatsira umwe munhu asi panapa nasono anditika kunyange nemafuture generations vachauya vafana vechidika vakateerera yebo yasano yes aya remember that anzi tiri ipapo naye atikumirira ipapo ndosaka takazodedzera kuti isusuka nyaya iripo unoziva kuti vanhu vari kuraramira mari andirikuona ndobva kazonzi chose tokuda asi wakadanenge ukandiramba mari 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 chose tokuda asi yauditese munhu wese anomukira kukutsvaga chete kumakumo ndichauya nandasi uno vamwe vachibuda une rusarura kanda auzishamwari yakanaka nambokutsvaga chimbonditsvagawo kandiona ndimise yes choki ini ndonzi mari ofone namba dzangu idzi ndibhipe mari unogare piko kumba kwedu ndisvitsewo. Let's start by being friends. Plus the vangu havafarire vaenzi. Anzi uri kuona kuti zvinoziita zvichiendeka ndo patotaura kuti isusu mukurarama kwatinoita tikunyatsoonaka tichirarama anditika panodawo munhu anenge ari paside pako andirikonaka ndo panozonzvika shamwari andoaziya ndo panozonzvika ndipo shamwari zerudzi mufananidzo unobuda paunofunduka ndoumwe wabuda wakakumbuka uya timbotamba chero koti ngaite yedu iherup yevadiwa vekwedu bum ndafunga growth point madangombe uchiro wawaramba kuti ndangombe ndokuuya ukatora bebi kumakombe ha ndiri kunyepa nzombe round and round atisikumira mwana wamainaika anzikiri papa mwana wamzara ndopoona kuti uchaiziva here mbuya yevha yakadhumba koikanzi izvo zvirava mumba shamwari kura usandifungidza zvingaregurerira hondakura wangoyemwerera zvabuda wanguka uri pamoyo wangu ndipo shamwari dzerudzi mufananidzo unobuda paunopfunduka ndoumwe wabuda wakakumbuka uya timbotamba chero kuti ngaiteze right and go round and round ndo patutakusiga zvadambogudza yes one time inziyo imanzi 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 inziyo imanzi ndakamuti usauye nhasi wofa mangwana uriwa nhasi zvese namangwana iwe toti kwete zvekumhanya kwatazonge famba utifambe newe tora uyivike mumoyo hama yangu newe ndandigogogogo tamba kuti tambe newe zoda uyinzwire mumoyo hama yangu newe ndandigoda kuti manzi varume vakadzi vakuru vadoko mese kwese unodei chingamu kana sadzaini hangu handingadi chingamu sadza upenyu hwangu famba
kuti ifambe newe zoda uinzire mumoyo hama yangu newe ndandigogogogo inziyo imanzi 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 inziyo imanzi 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 inziyo imanzi imanzi imanzi. Yes, one time, and the people like I where we came from, Naga. And those are good to Chica Chori, which was there, and the Rimako, so Tabudi has never danger zone. No, because Tirikumaya, Kunokuida helicopter. Tirikuyenda kuhonda kunopisa mabonga tirikumanya kunokwira muhelicopter namukuti varume ndatogara ndakoka tirikuyenda nechikopokopo kwete bhasikoro ndakabata futi ndine ulani musoro chirova maraims ndiri pamusoro mumapowa ndiri kudiwa kutopfura doro muri pasi sori madinga muchatova chanhasi ndauya kuzonekapfura hama yemukazi anotora I'll never listen to that I'm a die hard tirikumanya kunokwira muhelicopter. ndopatinozoona kuti pazvinhu zvese zvinoitika ndikamwara nechinangwa uri kuona kuti chika ndopai paunozoza kuti unge uvepoyoka mudhara anga aripo but mudhara unoza kuti mudhara vanongoita chinhu zvavo 1-1 asi mhomes man uri kuona mama mai vanongodopaazorova kuti aya mai chimuruwa hanzi mai ndopakuzonzi vanhu havanoda tv stanoda mudhara peti imorova imhai mudhara tozokubheka iye gangorwa kari jura wakakuda mudhara hanzi mudhara keti vakazorova manje mwemusi vakazorova shoko Mfano kwamuri. wagara vari mufaniro Mfano kwamuri. Burodaira waka. Mfano kwamuri. Mfano kwamuri. Chamani ndachikuyeona kuna mapizza rema 39 ndima 4 yemukati tizumuka nesoko. Soko ndikutaura kuti hama dzangu uyai tidzive Mwari noita zvinhu zvakasiyana siyana munyika. Ndiona mwana anofarira rima rakaipa rakafanana nechiwi nekuti munoita mabasa akaipa munoita upombwe murima saka vamwe vanokwanisa kuti vachidzima chato chayo ndichagara muzita rache zita rache ndogara zvangu hamune matambudziko ndichagara muzita rache zita rache ndogara zvangu hamune matambudziko Satani waniitsa ndaitwa Jopo Hopo plus Hopo matambudziko ndabvunza ibujibuje send and go around. We are going. Tukenda kumbira, atikumira, asikupera nhasi. Ndobatora kuti anzi kuti zviitika zvigoneke zvigoendeka naika mwana muzara. Muri kutora pa 98.88 FM naika anzi Mudhara Keti FM iri ndandi go round. Muri pa frequency nemodulation naika mwana muzara. Ndo zvazvinhu zvakuserva test mwana muzara. Waradziwa. Nyaya dzedu mozisevesa sadza kwenyu otisekesa neve kwenyu vanoudza vekwedu otimakisa miyapane nasa kumbofara
sadza kwenyu munotisekesa nevekwenyu vanoudza vekwedu munotimakisa asi ndinofunga kuti izvi zvinoda umbo tozoona musi nhamo yati tisvikewo kuti takambofara maziri ino zvarakazara nemuteyo roreva nzvimbo ino ine mutiyo hapana akaonda pane wandaona everybody is smiling smile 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 nyemwerera kana kushinya smile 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 nyemwerera smiling smile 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 make it peaceful smile smile joy nyaya dzedu mozodzisekesa sadza kwenyu munotisekesa nevekwenyu vanoudza vekwedu munotimakisa right, 2019 warai mabhanangana naika nekuti anzi tiri kuuya zvine mutsindo wazindandi go round and round zviri kureva izvo kuti chiguruzvikira panguva yacho yekuti patichazosiya ino nyika nditika entertainment tinenge tichidambura mwana wamudhara naika anzi pano nekokoko nekuti isusuka anzi tisu vanhu vacho anditika yevo yes anzi zvaa zvinhu zvakumberi zvakumeka sense zvaneka test anditika but akati ndandi go round ndo pakati entertainment 2019 we are going to do a short movie takamboitaura nyaya iyoyo naika inatisikumira ipapo naika tichirakidza nekuencouragewo maliku youth kuti aiwa paupenyu haisi mari chete yakakosha anditika asi hunhu hwako nekuzvibata anditika discipline nekurespectawo maelders hanzi avaona stinga nhasi majika ndandigora ipapo kati network zvakufana ngomenda kuberekuziya maproject adachitaura aripo mukomando anobika tunhu twacho itoto as usual ndotori pakarwara munhu wechicken inika vanotokwanisa kubata chimwe chisvingo chacho tiri pamona mutaraukana kuti chika chinoitika hanzi tiri ipapo zvese zvamuri kuona handitika pane munhu ari behind the scenes handiti iye ari kuita ndioneke inini Drift Ernest handitika right kuti mune maweddings enyu handitika kune vamwe vanda kuitawo mavideos avo naika munongobata Drift Ernest naika pamavideos edu ndofamba muona pakanzi Drift Ernest munongotora namba dziri ipapo motibata ipapo naika aiwa yebo yes hanzi zvaa zvinhu zvakumberi zvakumeka sense sezvanambotaura right munongotifonera paDrift Ernest handitika ipapo anouya kuitira zvese handiti makameras haasiyei nhamo handiti chero mwana chaiyo kasvika padhemi pedu isusu paDrift Ernest handitika makamera mwandotaura kutambiswa nevanhu achitambisa drone chero uri pasi pemvura inotora saka tongoti ava vaitengerwa matoyi isusu tichipusha zvidhina chiti toyi yangu but hanzi tsvagawo kuita entertainment yako wega handiti umwe anogara kana pazicheya regoridhe nene iwo unogara pazvidhina but uchingofila comfortable andoisa saka ndo zvinhu zvacho zvakumberi zvakumeka sense zvaneka test handitika saka tinongoti ndandigo round and round hatisi kumira indandigo round and round handitika ndofunga tichaanzorova kusvika kana kuti 28 handitika tokunooneta pa 28 ndoba ndovatichaneta ipapo asi iko zvine zvichiri kudhonzana pa 28 ipapo kuti tarova futi zvinopisa tikataura pamborohwa zvanhasika tomboti Drift Ernest level